Iwe mkanya. Shawairara na mkanya waifika kundu mwere. Mkanya waifika kundu. Mkanya wakafika ngani? Ndongo dana ngwe gari babo. Ndato wakafika ngani? Pesa ndana. Mkanya. Urufungiri. Isufunga. Kuma kumusio magara misi mugenda kwenda magenda pamugani wako ino kwema. Magenda kundu mwere. Ndo ndino. So undazia si. Takakuona bongozi na kundu. Ngani panchabatwa nemusha. Mara nimbatsirwa. Mara nimbatsirwa. Kusema kumsema. Amsoro imambo. Amsoro imambo. Zita rangu ndonzi Onias Chakabuda. Kugara muchikanga. Nyaya yandunza panapa inyaya ya mai wangu na sekuru na sharukwa. Zvakatanga zvichiti muna February tiri kumba. Ndaiti ndikasvika kumba ndaisvika dzimwe dzenguva mwana ari ega ndabva kubasa. Saka ndaiti ndikasvika anenge aine foni. Ndobvunza kuti mama waendepi? Ndikangonzi awandisira foni achibuda. Ndikati waenda kupi? Ini ndinosvika kumba kuma 8 dzimwe dzenguva na half 7. Ndikazi vangobuda. Saka mwana anga achitamba magames pafoni. Saka zvakaramba zvichingodaro. Kusvika papoint pekuti wakambondisvikira ndakagara nemwana. Ameno kwanga achibva kobva ati ukaona zvaunongoona mufoni imomo usarwadziwe usabhuikane. Ndikati ukadzi yarumboti chii? Ndikati hachina ndaa. Regai nditongoite sei regai ngonyarira ndingotamba nemwana. Zvadaro. Kune kufamba kwenguva. Saka mashoko akataura manje akaramba chungoringa musoro mangu kuti matauro aita munhu ega ane zvaari kuita. Nekwaari kunonoka ari. Hazvisondiitira zvakanaka. So ndakabva ndambotsvaga zano kuti ndoita sei kuti ndimuwane nekumubata. Nekufamba kwenguva tichidaro tichifamba ndobva akazoti rimwe zuva akandiita zvekundidaidza zvakaita zvekuenda kumba. Ndasvika kumba uko mwana ari ega kuma9. Ko mama aripi? Mama wangondisira foni wabuda. Nguva dzinedzi ndikati wadya here? Ndikazi handisati. Handisati? Ndikati it's okay. Mina ini ndichinoita sei? Kunotsvaga chekuti udye iwewe. Toita sei? Todya tese totangowasirawo zvatinge taziva. Saka ndakabva ndabuda nepamba pedu chautainanga mukoto. Saka ndichibuda pamukoto manje ndakambonambona kombi yanga iti drive naava. Ndikati kombi iyi ndakamboiona sangwe. Ndikati no regai ndingotarise. Saka ndakabva ndasvika nekumashure kwekombi kwaiva ndichidongororo dai so ndakabva ndaona ava nomwe musikana ari pasaidi. Ko ndaita chinguva ndiripo pachikombi ipapapa. Ko ndatanga kufamba nesaidi ndikati amalaitsi achandibatisai ekombi. Ko ndangoti zvisine hazvo regai ndingofambe. Ko ndafamba kuenda nesaidi. Ndataura mazita tiri kunyora. Okay. Munobva mati zita rawo. Okay. Saka vamukanya ndovanga vari pasteering vari pakati mai 2 hazine zunga neshamwari yakainzi Tino ndeyanga ari papassenger kufront ikoko. Saka ndakabva ndauya padhoo rekombi kobva ndamira kobva ndangoita zvekungomira kudai kobva ndaramba ndakatarisa. Saka ndiri kutarisa kudai so ndiri kuona adzimai vangu vakatsamirira pana uyu muoko wake wakaiswa pakati pemakumbo pake apa akaita zvekuvatsamira kudai. Saka ndamboramba ndakamira ndikati ndikazoita zvekuzoda uchifona ndiri panapa pandinozomakisa. Regai ndiite sei? Regai ndibudise foni yangu nditore foto. Ndikati still foto painozoti flash kudai so inononoka kutora. Regai nditore iri video. Ko ndabudisa foni yangu ko ndabatsa light ko ndavheneka video. Saka ndatofunga kuti pamwe vachatondiona muprocess yese havana kundiona. Saka ndakazoita iri kurekodha ko ndangoita zvekungobudikira pamberi pekombi yacho kudai so. Uyo achibva andiona manje. Shamwari chinonzi Tina chikati maiwe baba 2 tatobatwa panapa. Noti nema twins na dzina. Ndati baba 2 tatobatwa panapa. Ndakuchibuda zvikanzi na awa manje wakuchibuda mota meme.
uyo akuti okay bye bye. Ndikati bye bye pakudii mamuriti nguva dzine idzidzidzi nechi nguva panapa mwana uko ndiri kuona kumba ukari ega unozviitire ndikanzi ambai ndikati sandimhanyire kova ndamira vachibuda mota vari Tino naadzimai ndapa kombi pai ndikova ndaita zvokumira pasaidi nayo ndikati ko muri kuitewo nguva dzine dzina adzimai angu ndikazi unoziva chii vana vanongoita zvokunditi toda maorders ezvakati notanotengesa hembe ka pavanoshandira ndikazi anandotoda maorders ehembe dzavangatise dzandoda inini nevana vangu ndikati aiwa haisi nguva yekutora maorders inoi wanga uri kuitei nenguva dzine mukadzi wangu ndikazi ana ndirutongovaperekedzawo kuita sei wasiya kunoko ndikati nguva dzine idzi inaini kedzi dzamuri kuona idzi ndikanzi aiwa inini handina kana chimhosva namukadzi ndikati handina mhosva kana nechii changu chandiri kuita sei ndingosiya vanhu ndikati unoziva here kuti ndamira pakombi yako ndane 15 minutes ndakamira kumashure kwekombi kuva naita dzimwe 5 minutes ndakamira pasaidi pedho rekombi ndakakutarisai ndikanzi naye isusu tongosiya vanhu ndikati makuita mahouse delivery here yekuti munoenda kuti usiya vanhu door to door tizoikwira kombi yacho tiite sei motisiyo door to door zvikanzi naye kana ini tongoita maorders inini handiti zvinhu zvese zvamunofungira zvese izvozvo chandafoni manje vachibva vatanga kudzoka ndikazi ndisiyirei munhu iyeye ndikati ko imi maakuchipindura papi ndikati maitu chimbonimirirai chimbondisiya ndakadaro handisida kutaura newe iwo enda mumba ari kuuya padhuze penyu ndiri kuzwa kuti munhu ari kunhuhwa doro amwiswa nani namukanya ndikati ko munhu akutonhuhwa doro makatanga kumwa doro pamba pangu rini hazi munhu kwabva atopinda mumba ini chanati no iwoka ina handizvidi zvaunoita mukadzi wangu siyani nemukadzi wangu handiti zvikobva ati ndina mhosva kwava zvadaro kobva atapinda mumba uya tapinda mumba tese ndachanadzoka kuna kuona shamwari yacho inzi Tino ndikati saka iwo Tino makuita chirwere nemukadzi wangu tamba nguva dzine dzine mukadzi wangu murumboitei mumota mukombi murumboita nedzei ndikanzi hapana chandinoziva ndikati okay chimba spika rangu ndeni hangu kupi kumba kwenu wandaenda kumba ndiri kusvika ndikati regai ndichifonerani handiwadziya maitu anonzi Azunga ndikati sekuru ndiri kumuroti musvike kunoku kumba because pane zviri kuitika kunoko handisi kuzvifarira ndasvikira mukadzi wangu akagara mukombi akatsamirana nemunhu driver anonzani amukanya ndikanzi nawo zvaitika nguva ndikati ndirovhurotitika izvozvi saka tiri muprocess yekutaura natezvara uyu kobva asimudza foni achifonera amukanya zvikazi don't worry ismall ndikati ini tiri muprocess yekutaura nawo kwakutonditi small chandati chimbomirai ndimbotaura nauyu ndikati saka kutofonera uyu kuti ismall unishuwa kuti zvawaitaka zvakatonaka ndo zvakutotaura achibva ngoti zii kobva atoenda kubedroom kobva ngoita zvekumudhura achienda kuroom zvisineyo ko handafonera asisi acho akuru anonzi maitapera ka ndo zviri kuitika kunoko zvikanzi nguwai obva atoratidza kuti ndo munhu ari kutoradzwa kushushikana nezvinhu neevhenti yaitika zvisineyo kobva tazomboti regai chigariswa nechidare kumba kwehandadzi zisisa bamukuru ndoti bamukuru akaroora futi kwani kwazunga koko ndokwatava tagara dare tikava taonesana tikati zvakaitwa nemukadzi akatoshaisha zvemashuwa and nandine mameseji futi avaitexterana avari 2 ava akawanda ndikati inini handichazvigoni bainini regai ndimboitese regai ndimbomira kova ndambomira ita sei kuenda kumba ndikati chandabva kumba ukuva ndatota hembe dzangu kuva ndaenda kugara namama vangu muchikaka zvisineiwo uyu saka ndaiti papayapa regai ndona mwana kuti ari sei wadyei saka ndaisvika dzimwe dzenguva mwana adya chingwa nechii nekubatikana kwandakaita ndikati mwana wangu akutodya chingwa nechii ndiripo hazviitiba ndikati no ndichanaona mama ndikati mama ini ndakufunga kuita sekudzoka ndikanzi namama uneshuwa nezvautaura ndikati ndiri serious ndikanzi dai wambogara kana kuti zve2 months 3 months uchizodzokera pamwe munhu wako anenge achi anani ndikati mama ndo zvandatofunga mama chibati kana zvirizvo zvawafunga achiita sei handichakuzvigoni zvauri kufunga hatichazvigoni zvisinewo vatagariswa futi dare kova ndati ndafunga kuti ndiite sei ndidzokerera nemukadzi wangu
sisi vake vachibhoya akati maita basa chi bamunini matikabvira chi zvinhu zvaiswa nechi nemunin'ina zvisineiwo owandadzokera kumba kwaikwa ndadzoka muprocess yekutaura ndikanzi no imi munoti chii ndikati no nditozvonoti munhu akakanganisa zvikanzi ochitaura kuti maito chitaurawo kuti uri kutiwo chii nenyaya yakaitika izvi murume atuchi adodzokerana newe ndikanzi murudo kobva ati zii ndikati saka pane zviro zvese zvaakaita izvi zvikanombofungwawo nepfungwa dzake semunhu mukuru kuti no sorry ndakakushaishirai baba tune zvese zvandakaita kana zvese izvozvo ndikati it's okay kwatadzokera kumba. That was now munana takupinda muna August zvisineiwo hazvo papa foni yaya zvabviswa mameseji awa nechini zvabviswa ndichienda kubasa ndichidzoka musi wa5 August akabva tanga kuatextera futi kufonera mukanya saka ndaiti makusena aya achitsvaira abuda ndabva ndavhura foni yaya ndochitarisa kuona okay foni yakadhilitwa zuva rakati call yaawa yakadhilitwa saka iri kurecycle bin masamsung esanozvita inenge iri kurecycle bin saka inenge isati yabva ko ndatora foto nefoni yangu ko ndazvichengeta saka ndikati mama chibabvuka kuti sei kumba ndikati kuri nani ndikati chimbonimirirai pane zvinhu zvandiri kuonawo zvazviri kuitika chimbonimirirai zvisineiwo ndazosvika rimwe zuva awa vakapaka pamba pagedhi chaipo ndiri kubudika saka iye andachifunga ndichabuda nekuzasi ndakabva ndangobuda nemukoto waya kwandakaabatira ndiri kubuda nemukoto uyo ndiri kusvika kuona uyu akatsamira pakombi paipa ari kutotaura nauyu ko ndasvika pakombi pepapo chanati makadini kobva ngotiti makasimba ko ndapinda mumba paipa zvikanzi naye achibva apinda mumba meme uyu achibva enda amukanya zvikanzi waida kuona kuti mukanya ndeupi handiti ihama yedu ndisekuru wedu sekuru ndikati aitsoke hainetsi nekufamba kwenguva handadziya asisi wavo vakaita accident wainvolvwa mucar accident saka uyu akabva enda kuona makuseni kunovaona kuti vari sei achibva nditaurira achibva ati manheru acho obva wazochuya kuma10 manheru asvika kuma10 manheru paya ini ndiri mumba ndiri mudining ndine mwana kutamba foni magames efoni pafoni pake chibva ndazwa kombi yapaka ndikati injini ndoiziya ikombi iyani yamukanya ko ndavhura curtain ko ndadongora ko ndamona achidzika okay bye uyu chibva pinda zvikaza urudongora kuona sekuru chandanyarara chibva pinda mumba saka ini namene chichangoti pinda murume yevana ko ndapinda murume yevana saka uyanga ari kubathroom natsopinda bathroom anga ari panekawiso patinoisa mabuckets uyo kwautangwa zvipukuta kuzasi kwake uyu apa anondiona ndikamira daisa ndiri kumutarisa obva pinda uyo kunotsvaga zvekuda kukavhira kubika kwanabvunza urumbobvepi zikazi ndobva inoona mainoko nguva dzinedzi zikazi handadzisirwa nasekuru apa okay pakanaka tikaona kuti regai ndiendewo kunovaona mainoko zvikozozonzi bamunini hama kuita sei oyakondoono ndaita accident ndaina ndikatovaona zvakanaka titotaura paipa kobva ati koona kuti maito ambosvika kuno zvikanzi vakasvika nezuro makuseni havana zomboya futi manheru zvikanzi havana ngati panombobudawo zvekuma9 kuuya kuchikuona ini munhu anofanira kuuya kukuona ndisani muning'ina wenyu zvikanzi hana ndikati okay nyaya yangu ndaibata futi apa chandanyarara zvakundishusha manje zvakutondinetsa paipa saka aiti dzimwe dzenguva achifonera mukanya aigona kuchinja kana kuti manhamba amazita pafoni pake pake apa aigona kusevha kuti shu mukanya shushainya kuno kana kuti angati mazita akatowanda zvokuti ndakatongoti mane mazita akawanda but iri phone number 1 ndiye ndanda kutoiziva nhamba nemusoro phone number yamukanya ndikati hazvinetsi ndinge ndingorambe nchingoprocedure neprocess yangu inini yangotora mafoto ndichichengeta ndichitora mafoto ndichitengeta rimwe zuva ndabva ndatenga chilight ndabva ndauya nacho kumba ndinoti chilight ichi ndechekuzongoti kana pangoita emergency tongobata ichocho since sola ikazombodawo netsa tongoverenga tini izvozvo mwana anongoshandisa ichocho chikanzabo saka akabva asiya foni mubedroom kobva aenda kupi kukitchen
inini tore foni yangu mutoilet ndiri kutarisa dai story again kutarisa dai kuona mameseji pawhatsapp hey mameseji haasi kundiitira zvakanaka foni iri paflight mode pamwe chete ipapapa ngati munhu uyu wazoenderera mameseji akadzama iwawo zvokuti ndakambobatikana ndikati chingotora mafoto semazuva ese ungozvishingisa uchienda chibva ndadzosera foni yaya wandaenda mumba saka kanguva aiti payapa akabata aiti pane paakazomboti potsa ndisvikira foni akubvunza foni yangu apa ndinayo manje makuseni chiti munhu aenda kunotsvaira ndiri kuona vambotexterana makuseni payapa saka ndikutora mafoto ka saka uyo ari kuti foni yangu ndikati handizi ndikanzi foni yangu chichi kobva aiwana kobva tanga kusimudza noise makasimuka noise zvokuti ndakatomboti zii kova ndati sorry saka pese ndakazochiti payapa manje nekufamba kwenguva ndichidiscover kuti no pese paitaura namukanya zuva rechiro taigonotadza kudya ndaigonotadza kudya sadza kana kuti taitadza kurara saka anga kuita kaadvantage yekuti tikanetsana obva ina muroom ine mwana orara imomo mochitanga kufonerana nani namukanya manheru aya nekutexterana nani namukanya ko ndazobata meseji iri kuti zo wanga uripi 4 ndikati 4 ichidzi ndikanzi nchenatotatsa kuona kuti no i4 missed call dzaifonera aya kuma5 am okay ndo zviripo next day futi ndabuda so ndiri kuona late rangojeka muroom ndiri kutasa munhu ari kutaura dhani pafoni nguva dzinedzi dzeusiku chinati no chingozvishingisa meseji yako uita sei uchengeta usatomboite sei usaite sei kusvikira panguva yekuti ndakatanga kukasikira kubuda kubasa ndikati regai ngomtreka mukadzi ndichibuda mubasa kobva ndati pakatosana nepabasa pavo ini ndo ndagara kumusoro ndakapfeka chiheti chihudhu ndaingopfeka musoro dai chihudhu handioneka ndo ndagara pasi ndochitarisa chibuda mubasa ndochiona kuti ari kuenda sei kumakombi kobva ndati ndichiteera dzimwe dziwa akandona ndangosvika ndatopa kombi paipa kobva ndangoita kumunhu akangomiro dai pakombi kobva tomona munhu ari kubvepa ndikandobva dhaunta pane zvo zvanadombo hoda anoziva kuti ndandotomuteera kobva ndangokwira kombi kakutondifinyamira tiri mukombi paipa tikati behavha yakutwa nemukadzi uyo handichatoinzwisisi zvisinewo nekufamba kwenguva ari bhizi achidaro chapaita mumwe anonzi babatari kobva tanga kutexta mameseji achitexterana vanotexterana saka akabva zoti makuseni tichibuda nokuti taibuda na7 kumva kumba tova makombi taigona kusvikawo kana zvokuti uma 20 past kana kuti 10 past tova tazokwira kombi tichienda kupi tese kupi kubasa foni ichibva yafonwa nababatari kwete aya manje mamumwe babatari aya wafona missed call ini ndainzwa kuti foni iri kuringa iyi tiri pasaidi kobva ndauya pasaidi pake odai so foni ichibva yaringa futi kobva azvidza kuti foni yake iri kuringa kobva ati paya ari kutaura akangodzoka 4 steps kumashure kanzi maivhendra matikudii noti anoshandira mukadzi anonzi maivhendra matikudii mafiga belts munhu achidzoka kumashure angori mafiga belts araya aringotaura nezvavo kana ati no kova ndabudisa foni kova ndamuratidza kudai so ndikati kuona iri 7:23 uri kuiona saka nemamwe mashoko akabva afunga kuti ndiri kumutaura time yekuti azotaurire bhosi wake kuti chii ndanonoka ndikati uri kuiona time foni iyoyo ndichaivheta makuseni mangwana uri kutsvaira kuti 7:23 wanga uchitaura nani ndimaivhendra yemashuwa here wanga uchidzoka reverse jive zvikanzi naye ndatononoka basa ndotodiwa nani namaivhendra nekufamba kwenguva babatari kusvika tambomira achibva tanga kuita zvaya zvokuti ndokupa mari saka mameseji ese ari mufoni iyi rapai mameseji ese yandaitora nemafoto ese ari mufoni kubva kwekutanga kwacho kumusoro vachisenderana mapiki anotandira kumusoro kubva kuzasi ndikati ndoromboita nedzei saka uyo akazosenda mamwe mameseji manje amukanya anotsanangura zvivi zvese zviri pana uyu ndikati ko ngatingozosvike kumba toita sei tomboonesana nezvekaifa ndiri kumufonera ari kubasa
zvikanzi naye pane zvawabata, pane zvaurudai, taura tizwi. Kana inini nemazira ndanda kuita munhu anda kutoziva kuti no munhu uyu ukazwa kutaura kudai so kumba uko kwatibikiri sadza kana kuti atiite sei atimbouwirirane zvachose zvina ndite sei regai ndimbonyara nechinyaya ichi ndimbogarisike ndite munga munhu asiri kuzviona nekusazvizwa nekufamba kwenguva tafamba mameseji aya ndikuti ndikamatarisa ndava ndatanga kurwara ndakabva ndati uyu akabva auya kwandiri zvikanzi yes kai ndikati ndiri boy ndikati energy yako yanhasi yakawandisa zvikanzi naye nandirifunga kuti ndiibayiwe depo ndikati depo rei ndikati takambokuisira jadeo wanga uramba uchingobleeda zvakapfurikidza ende zvemashuwa aibleeda kune jadeo rere akamboenda kana 6 months 7 months 8 months achibleeda zvikati it's okay ngatiisirwe saka ufuchi ini nandiri kuziva panyaya depo kuti depo munhu akabayiwa obvious achasangana neuyuyu futi ndikati aibva pamwe depo iri ndiri kuda kumisa kuti asaite nhumbu pane paakarara naye pekutanga ndikati it's okay ngatiisire depo uyo wobva atsvaga munhu anoisa depo faster depo rake munhu wana ndatoisirwa depo rere zvakanaka hapana kuipa ipapapa okay so zvekufamba kwenguva kova ndazoti aiwo chimboya panapa chimbogara apapa wobva agara ndikati pane zvatoda kudiscuss saka zuva racho kwakabva akabva kuti ndodira sei mangwana ndakanonoka kune maorders ari kuya ufuchi nandomutsanangura nyaya idzidzi pandati it's okay since matizo kune maorders ari kuya ngatisingarira tozotaura mangwana chikova ndakasikira kuuyawo kubva kupi kubasa taizwa wane nguva wopfeka munhu wako umbowo hwaanawo ndizvo ini ndoda hamwe mwezi ndataona ngwa umwe achari kumusoro ndaona musi wa moyatani zvekumbona hama kana chii angoya mega inini ndavaina mama audapa vanogara waka umairi maine anoona kutaka hama dzangu nyaya payakabuda endi nyaya dzika dzakabuda haana kuenda direct baba vangu variko hanzvadzi dzangu dziriko 2 wakaita zvekutexta pafoni pamba pehanzvadzi yangu uri kuti hazi ndakaraswa nehanzvadzi yako but pamba pake unopaziva zvinhu zvake ngezvemumatexti tinoda munhu akafewa hanzvadzi yenyu haina kufewa handina ndauya naye ndauya ndege kana mauya ndega ndimaita trofeni ndimo hazvineiziva zvekuti haana kuzodini kana yatotext ake kana yakatosvika text yakasvika soko rakatosvika pamusoro ino ndakataurira bamukuru noti iwo hanzvadzi yavo yakati iwo haunditauriri direct unotaurira bamukuru vari ikokoko iwo ndo vanozondisvitsira soko ndiri muprocess wekuti wataurira nyaya dzangu kusvikira papoint wakazoti munyaya dzenyu chimondibuditsai because hondo dzacho dzakuchiuyaoka dzakuya against me zvakuti unga ndiri kukupusha kuti itai zvakati nezvakati nezvakati ndikati no zvakanzi ndionei mimini nani natezvara nasekuru ndikanzi inini nyaya dzandichadzigoni but soko rinchaita sei ndichasvitsa sematsanangurira vakaita taifanira takatanga takauya kusession kunoko last week ofuchi ndakavatanangurira kuti zochi ndokwatiri kuenda saka nyaya yekundi kuti bambo wari kudangana nemukadzi wako nekuti uravazese pamuti nekuti urara nemukadzi wako ganaibasi bambo mukanya kanya makuraniti muri kuti mukanya hungu changamire ndikupazwa soko yozutaurwa nemukoma uye mukadzi ndakadanana naye shuwa asi handisaiziva kuti ane murume uye haana kukutaura mukadzi kuti ndakaroorerwa haana kundiudzira kuti
uyu musi akauya akamira pasaidi pekombi rako akakubvunza kuti ukuitei mukadzi wako Shushana. ukati kudii ngozi yakasvika pakombi akakutorai mapicha akatora vhidhiyo akaita sei mukatotaudzana akatokubvunza kuti uri kuitei nemukadzi wako saka nhasi undamira here pamberi panochita kuti wangasingazivi kuti mukadzi wenyu Ndandisikazivi kuti mukadzi wemunhu wapandakadangana naye. wanga utotori girlfriend Ndakatoto igero. wakazoziva Ndakazoziva kuzobva ipo papa ndazombobvira ndazombotaura naye nekudanana naye. Ndakazondodregawo mbichana kutobvisika ndazoziva kutoziva. hano it's okay hapana from pane zvataurwa zvinoratidza kuti waizisiva Pakazondiudza kuti siyana nemukadzi wangu. wakabva Ndokenda wasiyana pandasiyana. wakasiyana here Igore rapera. Pakatondiudza. zvataurwa nemurume mazvizwa zvataurwa ndimukanya zvataurwa ndimukanya mazvizwa muruti ini ndine marizens angu hatisina marizens zvataurwa nemurume enyu zvataurwa neboyfriend yenyu andikati boyfriend namuremekedzi nechikomba mazvizwa ndizvoka saka tichingoti matii muri utii ndezvechokwadi ndezvechokwadi maizviitire wanga asingachengeti vana iyo une nguva yendaishupika achiuya kwaedza achiuya nemabhurukwa avasikana wepablack gate achiuya navo ndichizichengeta vana nevabereki vake ndichishingirira nanhasi ndinochengeta vana ndinodini wasvika pakudya chikafu chaasingazivi kuti chabvipa achindisiya ndisina chikafu ndichidini baba watotaura kuti mamwe zvaisvika mwana munainoguru mwana akagara baba wazobuda kutsvaga chikafu mwana wanarira chingwa musipo saka chikafu chamunoratidza kutaura kuti mamuri kuitira kutopira bota chikafu chikafu changa ndombozati kutaura mwana utofanidza dai mwana yanga ari pana paiti kutaura kuti ako mwana ndatambudzika ii baba no chikafu mai no chikafu kusiyira mwana foni kuti agute nemagames pafoni saka uyu waitenga chikafu aipota achitenga sekusiye zvaimboitwa baba aipota achimbotenga ukatona munhu atombopota aitotenga hasi mukwai ende kana munhu ada kuona usiku badzi hasi mukwai the fact yekuti aitouya nekombi yakachikuonai manheru ndo zvaifanira kuti kurakidza izvo zvezvo kuti munhu haasi munhu kwaekwa dai aikudai adai kakutaura kuti mai siyanai nerombe iri chiuyai apa mugare apa ndikuchengetei muri apa but the fact yakati ramba uri kurombe kwako ikoko ndokuchengeta uri kurombe kwako ikoko itori saidi kuti iwo dai vamwe munhu anofunga wodai wakatoona kuti apa ndokuseenzeswa kuvhura kudliwa mahara kukokotwa mahara ndizvo imi munoshanda saka kana muchishanda kubasa kwenyu muri kuenda kodi if you can't feed your own mwana wenyu one you can't feed your child asati wana tiri wazvo murumbohora mari yekuti ngavhaitadza kutengera wana chimwe yekuti yakutoda varume saka muchipinzida pakati murume pana anotokupai mari yechingwa munototi uya kuti ndo basa renyika rekutsvaga uri maunochengeta vana muri kuhurira vana ndizvamuta saka munofanira kuhurira murumba kwenyu ka muhuri murumba kwemunhu hama dzenyu dzivazayisa kuziva kuti muri hure wobva wakuwakirai kumba kwavo wokuwakirai imba ikoko kuti hure redu rirapa hapana nokubvunzai kuti wapinda ndiani wabuda ndiani tine project yehure redu kuda mari hai
Hakuna, there is nothing. There is nothing muupenyu kuti mutaura zvakachengeta mwana nemari yekuhura. What is that? What is you people see kuti basa usenzere? Chengeta wana. Saka kuti yako haisukwana. Yechikomba haisukwana. Yababa wacho haisukwana. Saka inozokwana papi? Papa na baba wachalika. Iwako. Ndosaka ndati wese unoda. Unemari. Ndimbuya mubonesi. Soro mwari yako. Isusu imimi pamatondirwadza mwoyo wangu ndipe kuti ndandiri kuhura kuda kuchengeta wana. Saka imimi sei muchihura nemumwe murume kuchengeta wana wemumwe murume? Makadi kuvhara chibereko pamakwana murume uyu haachengeti pamwana wani. Makarambirei murubara naye muiziva kuti irombe. Iwe shamwari wana wacho ndewabwei. Unoziva sei? Maio, wana baba. Angadaya. Anoziva baba wewana. Ndimai. Ngozi wewe wanga kanoziva ndiye baba wacho. Sei wanga unotsvaga umwe baba kuti afidhiwa nosiri wake. Kana wewe waiziva kuti ndiye baba wacho. Sei wanga unotsvaga umwe murume kuti yakufidha wana wake. Ndiro kana wakarohwa. Depo ngoridare. Kuita kuti murume ndoda depo. Rei. Kuti unyase kufanza. Ukuzokwana mukadzi akutoda depo ototi achakubara. Kuda kufadaya. Nemakombi. Makombi ndio anobata kamadhora every day. Saka chingwa achishaikwa. Makarero aishaikwi nechingwa. Pondo. Vana watoya fish nechingwa. Pondo pazuva. Mai wokuika musana ngepondo. Zvonyadzisa. Aiwa, but iwe ukaona mukadzi izwa mukadzi ukaona kuita chiwindi chekuti unotouya kusiwa pagedhi nechikomba Ndienda kwacho. azi murume ukatondikatotenda yes yatopera murudo nani ko yozi mukanya don't worry is small asi newo mukanya wacho wangonya kuzipirwa neya Ndoto musikana. Mukadzi wako mukanya uyu Aja hako. uri Ari kumusha kwao. Saura uroro. mukadzi wako uri mukanya Ari kumusha kwao. akuchambao makarambana Zakasiyana. saka igemu rako rokusiya kuti wakadzi wase wabve mudzimba Saka uyu uroro. Mururekere. Awana mpudzira mbagara. Mukadzi wemunhu. wapanya imba yake Saka urampopi ni wangokanyisa imba saka udoti achitiri machi Anisaiziya kuti ignorance is no defense iwe utoti muswese pamaitirana paita pasitire kombi muitia zvimaita pasitire kombi haanobviramba kutaura kwa ndumhanya mboko paiti kuzera rake pauti ndumhanya kumba kubva paiti ndumhanya kumba kudii Zamura kwa mwana watatu. Alionekere. Kandi hadi msikana kwa. kana vanhu vakabara wani anonga aine vana pavo undochimbo achitondiro kuona mukadzi izwa zvemukanya dambudziko rako mukanya ndeyekuti uyu murume wakatombonana naye akakuudza kuti uyu mukadzi wangu siyana nemukadzi wangu uyu mukadzi akabuda mukombi mako akaenda kumba kwake nemurume wake hanzvo iwe oramba pikerere kombi ichingouya asi waudziwa kuti siyana neuyu ende wokontinya kuita sei kuisa mateksi handiti pane imwe ndatoonapa yekuti dai wauya nhasi
ndandoda kuti ukunyenga uchitondinyengawo iripo nhasi Panoita fingerprint. hakuna izvowakanyora ndowakanyora izvo mukanyi paari kuudza kuti ndakasvika nekombi pekutanga uyo wakasiya foni yake pachaja mukombi makuseri saka manheru pendakapedza basa ndakauya nepamba pakewo ndisikatozivi kuti ani murume iye obva ndatomuni obva andozwa mota chiwi yasvika obva atobuda mumba ndauya nefoni yako ndafunga kuti pamwe unonga uchida kuzoishandisa anditi uyu ndo makabuda ngemberi kwekombi but anoziva kuti ndiani wakanoti makadini vanotoo makasimba here uyo bvatodini vatodzokera mumba mwavo ndaumba foni ndobva ndatodini ndobva ndatoenda wendandiutirira kumba kwavo saka musi uyu ari kuta kuti ndakazouya wakazotoona futi ndina uyu ndakaenda iwo ndayatakura kubva kutauni kubasa kwavo obva nditi amukanya unozotitakura sezvo transport iri kudini iri kunetsa ndati transport iri kudini iri kunetsa ndichadini ndozikutakura ndopendakaaperekedza kusvitsa kuti ndandakutochaisa kutoti ndiende kumba aine friend yake akagara kuti iye wakagara paunanga akagara wachitobhuya nenyaya seanhu anodii saka ndakazoona uyu mukomana uyu obuda chi pamberi peoni ndo pakazontora kuti cha seyani nemukadzi wangu ngati mukadzi wako wacho ngeupi ndikazi ndati seyane nemukadzi wangu ndikati upi wacho ndanauziziva kuti ngeupi iwe waifanira kumuziva because shamwari neuyu neshamwari yake wawanga uchidana naye ndiani Angakaisa maoko ake ndandisikuziva kuti une murume yosataura nyaya kuti azindaisa zvo mukadzi wati ndiuyu wake ndiu andi because pawakadzi tu wanga wagara nawo mukombi waidanana nawangani nehwani saka ndiye kamukadzi wake saka ida kukubvunza munhu wachidana naye ndandisitozoziva kuti uyu ndiye murume wacho varuati murume wacho chitomboti pafoni nhamba dzemukadzi unaiswa kuti mukadzi wako zvoiswa makarambari ndipe nhamba dzemukadzi wako ndinoda kutoziva runyepa kuti wakaramba nemukadzi iwo ndipe nhamba dzemukadzi wako ipe nhamba vakatosiyana naye kare kare wakasori newana wendinawo alright it's okay nhamba yamaibhuru munezive kuzivo zvichizotoraisa zvina kana dhiri zvokuda kuti nyepera vanhu zvizokuti pamwe ukatoisa mumeseji panapa yaitozichiuya ikumba kumba kuvi ndambobvira ndambosvika mumba mwakepo handisa ndambobvira ndambosvika mumba saka waizichiuya ikumba ndiri handisikuziva kuti waiziuya kumba amubvunze nainyora kudairapo mubvunze kuti kumba kwaitaura ngekuke iyoyo ndo mumwe anonzi babatari anga ari kuharare vari kuharare kwakutanga uchinyorera nameseji kuti I miss you more haasi uyu bauyo wamumwe anonzi babatari imwe yacho meseji ndo pandakazochimubvunza tikati iwo munhu uyu anoziva bhodhi yako yese achitsanangura sei bambo muri mushingi mari azokoniwo kana baakudenga aune moyo nekuti bambo kwamakatanga muchiona zvichwa mukadzi wenyu adana nemunhu mukaenda mukamugara namai wenyu mukadzoka mukangoona ipikereri mukaedzika pazvimwe futi muri mukati mekurwadziwa kwakaona zvimwe futi muchitoshingirira saka muri kugara mese ndakabva ndambobva kumba ndakabva ndabva kwataigara nawo vese tataigara tese ko handaenda kumba futi mamba wakumba ndiri kumba izvo zvizvo murumoda kuzorora futi mozodzoka aiwa kana mama no because munoona pamboka chitori chidzidzo kuna vakadzi vakawanda nevarume futi vakawanda wakadzi pamwe pacho don't take advantage
yekunzwisisa kwemurume. Because murume akakwanisa kuti wakanga umukanganisira woti yes okay wandikanganisira okay sorry all right fine ngatishende mberi. Unofanira kurumbuza kuti murume uyu chati andiregerere chii kukuregerera handi kupusa pa. Because tona murume uyu angachiuya pamba achisvika mwana ari kutamba nefoni hana chadya anoita sei unobuda kutsvaga chikafu ouya iwo pari kuti unofunga kuti asi chaizvo kana ive nyama mwana wangu mwana zvinhu zvaakaona ari mudiki diki hazvibvi mumadziso ake hazvibvi mupfungwa dzake. Achazokutaurirai mwana uyu rimwe gore kuti asi mai zvamaita mudhara imimi zvamaindiita zveya muchindisiya mandikandira foni ndambe nefoni apa triki yekusiya foni yanga iri kuti dzikasvika dzikada kuti dzitsvage kuti uripi inozi foni iri pana saka hautresi saka nyaya yekunde kuti munhu akaenda anodzoka nguva yaruda ndo saka isazoziva kuti nainza chayo. It's not good. Upenyu hauli paizvo. You are a mother of 3. You are a mother of 3. Sei usingaguti bonde. Unoya mushonga. Kune zvimapirisi zvinotenderera. Turamba tukuparidza mazvo ese pana. Siyanai nezvimapirisi zvamuri kumwa izvo. Siyanai nazvo. Kana mweya simba rako rakuneta kana wanzika 1 per week ndizvozvo adjust to that 1 per week. Kana kari pairi per week kairi per week. Kana ndazwawo patafuka kuti nhasi ndizvo adjust to that. Because zvinoitika ndechekuti zvafana nemagwavha chaiwo. Magwavha ukatesta rakaita green wotesta raita yellow wotesta rati mukata anditi wotesta nemukati mutsvuku wotesta kuti nemukati rewhite wotesta nenyama yakawanda mukati negwavha rimwe rine nyama shoma mukati. Unopedzisira wakuziva kuti rinotapira kudarika mamwe ndii. Asi kana rinotapira maningi irorero risiri muyadhi mako riri kunext door unopedzisira wambavha because uchanoda gwavha riri kunext door uchitadza kujairira rako gwavha riri muyadhi mani mbuya chachakupengesai kutesta nguva yekutesta yakapfuura. Maifana unga makatesta varume wese amunoda musati marorwa musarudza chaichaiyo maida anokugutsai unosvika pamwoyo pamuruda ikunoti munotora kumuita murume wekutora kugara naye mumba wekutenga chingwa nekutengera vanapikini iwewe wochiti kuna nhingi unofanira kundifadza kana unoda kufadzwa. Wana mukanya hawasiyo wakaonawo zvakaorera zvindori murodzi wenotora ukanda mukombi vanozozvionera mberi saizvozvi manje wakunoti iya zvimukombi meya vandiparira kana wazi mukadzi wemunhu uri mukadzi wechii wemunhu chikanganwa zvese zvakasangana nazvo ndo type dzekuti uri pamusoro pake akutanga kufunga John wakarara naye form 3 ndo type dzacho ende bonde mubari chanaka because pese paurara naye kutofunga dayari John dayari mukanya wadayari ujamba kubva usiri kachidzika dayari mukanya udayari debate wese uri kurira iwe wangu shumba wazondogara undohunya uri pamusoro pemunhu iye munhu unoda kujambirwa bam sazvodaro respectai marriage dzechii hazvitori chamisi kuti mukadzi wenyu akaenda pamwe dambudziko renyu rakaiti ndambane nemukadzi futi
ndiro iro riri kudanana nevakadzi iwayo. Ndosaka ndando neshunga kutaura nemukadzi wenyu ndiyatozwa kuti chii chakanetsa kana chii chiri kunetsa kana chii chiri kumboitika kuti muri ivere maizimba kana tamu. Asi mhosva yakubamboona kuziva waiziziva ende mukadzi wako aitozviziva inini zvokuti wauzive zvazvina basa. Mukadzi wacho waungaurara naye angaruziva kuti mukadzi wemu iona mutauta warurwere wakamutaura here kuti warurwa uri mukadzi wemunhu wakataura here hauna ba because aifana mutaura kuti azive kuti aifana kungwara. saka unokapaito musikana saka wakati wakamutaura here kuti zvachikuita zvini ndiri mukadzi chofa kuyapa munhu akazataura kadzeni kuti chimwe uri pamusikana pamuchikecha adapwi ndizvo Respect your body yako. Why can't you just respect yourself? Respect the body yako. Muri body yako haisi kuti munhu kufamba, murume kufamba muchikanga meso kuzonda hazvipi. Hazvipi hapo. Kushoresa murume wako nekuzvishoresa iwe pachezvako. Andaka kushorwa ndiwe murume asati ashorwa. Indoga ndakataura kuti unozwa wakadzi achiti kana ukahura nini unotohurawo. Ndozwa wakadzi ukataura ukazwa mukadzi ataura statement iyo mutaura kuti wakapusa. Because kana uchihura mukadzi uchinoda kuti murume arihurawo pane chinhu wani chinongondisekesa paunenge wakararirwa ne95 kgs dzako handisi ndiye ndakararirwa anenge akararirwa ne95 kgs ndiwe une basa rekuisumudza 95 kgs nekuifadza 95 kgs ndiwe kuti ikaita 110 kgs iri pamusoro pako ngeyako ndiwe unofana kuifadza handinibe saka ukanditi inini da kumufikisa nekudaudanana nomurume haune zvaita uri kuzvifikisa izvo zvandingaona ndimukanya ko mukanya paangachijamba angachijambirawo here angasajambiri uyu aijambirani iwe saka uri kuti wamufikisa papi chaumufikisa umufikisei ndazva kuti mumusoro wakatoya wasvika kokutanga kotora bhaketi kokutoenda kokote kapa kogeza hanzi zvikangogezwa zvazvenyuwani hapana zvidi zvakadaro kana hadzidi zvakadaro hakuna chinhu chinonzi hanzi ndamufikisa kufikisei hakuna unenge wazvifikisaiwo asi dambudziko rangu manje nderekuti izvo wairara namukanyi waipfeka kondomu zvawairara namukanya waipfeka kondomu here mukanya waipfeka kondomu mukanya wakapfeka kangani ndati wakapfeka kangani mukanya urufungire kumusuyo makarara mese muri kuenda kuenda makuenda pamugani wakuenzi kwema makuende kondomu ine saka undandisiya sei ndakakuona vanga wasina kondomu techikuona wozwana mukadzika ashandisirwa kondomu wosvika kumba wobvatanga kumhanya kupata bhaketi kumhanya kunyepa ndina dhepu pamusoro pazo dhepu yei dhepu yekurarwa nekondomu muna wangu udaita mabharanzi ndani mukuyu kuenda kouraisa jesu hake kouraisa jesu
washaishiri munhu kuita murombo imhosva here kuita murombo imhosva here muri kuti murombo hachadye murombo hawigwe shamwari steps kuya pamberi Kuenda seri kwa mkanya. visa hudu tinotaura nezvakone neunhu hwako iwe uda kuhanda unonyadzisa ukunyara kanyare paunhu hwako hwakusa panapa Iwe mkanya. Wati mkati wako wakasoenda. Wakaenda ngenyaya. Wani rwara zvisikazwisiki basa ravazvine chivanhu chekumba kwavo. Oh, saka akaenda kumba kwake. saka uyo hana chiwanhu Handichadanani naye. izazvitatade zvinhu zvizvi tikutaura nezvawakaita zvokuti izvozvizvi hai zvatina nebasa nazvo ine shamwariwo is necessary kuti munobva panapa chitotsvagai zuva endemotestwe uonekwe kuti tiri right. It's necessary. Nemunhu wauri kugara nayo it's necessary endawo testwe uzive status yako because munhu wako uyo hatembekiwa anzwa saka anyway iweyo mukanyi wakupwanya imba yavanhu wakapwanya imba yavanhu pamutemo unotoenda kuteswa naye kuda kuti mukanyi kana mukanyi akatozodzoka kuti azive kuti wakambomira sei zvomaita nambishi makambotesera mukanyi akaona wakamwene peti anogona kusungisa kana kumusuma anditi because pane zvongopinza munhu mudhibhika uchiziva kuti ndiri kuurayisa vanhu munhu ari innocent womuinfecta anenge kuti pakutouraya munhu kandi hazvibvumi mutemo kumatare zvitoriko zvokuti unotosungiwa iweyo deliberately infecting somebody anditi saka unofanira kuteswa mese tozozwa zvinobuda zvakadidini right anyway mukanyi wakapwanya imba yemunhu isusu kubva pane zvatataura tatoona kuti waizviziva but wangoingoita uguru wanga wasangana wako nene wanga wasangana hako neweakling nasikakwanisi kusumudza dombo asikakwanisi kusumudza chibhakera asikakwanisi kudii ndiwo wanga wasangana naye dai wanga wakasangana nevamwe zvakaita majainda ona wakapwanyirwa basi ukakuwa jaindi unaimbokusiya uchikanya pwanya saka wakasanganawo noemwe but hatikubvumidzi kuti take advantage of that hazviiti saka uchapa bambawo mombe 5 kana the equivalent of $350 per month 2 dzadzo dzinofanira kunge dzabhadharwa by end of July pano ama zobhadharwa pano kana uri murume kusabhadhara tozoonana kana wati hausudi hausibhadhara tozoonana then imi mbuya imi mapwanya imba imi deliberately knowing very well to a married woman moita unzenza exposing your husband kuzvirwere zviri pasi pano and disrespecting your husband ngurumano yako kuti buda mumotikari iwe wakagara mumotikari wakaisa maoko ako pakati pemakumbo eumwe murume wako achizviona aunongwara mai mombe 3 dzaunofanira kubhadhara murume wako or the equivalent of mombe 2 idzodzo dzofanira kunge dzabhadharwa by end of July 1 yacho by end of August inofanira kunge yabhadharwa zvekuti muchiri kudanana kana musi kudanana that's not my baby
madzoka kumba kwenyu munotaura naye ikoko kana maudzokerana futi sokugara muchingodzokerana muchiramba muchidzokerana pamunoita itai zvamunoita ndezvino dare rino handipo kurambanisa vanhu asi ini chandoda kukudza chii vana wangu vatatu vamuinawo munozviziva here kuti vana ndiwe hurumende basa renyu chete kubara imiwo asi vana ndiwe hurumende kana mwana atobarwa wawe hurumende basa rehurumende kuchengetedza vana iwavo saka inini sehurumende handibvumi kuti vana wangu vatambudzika wamakandibarira chiendai mugadzirise kunze ikuko kuti custody yevana ndiani muchaita sei muchadii moenda kucivil court kana iri maintenance kana iri chii kana mapa custody kuna baba izvo zvazvino yes takatoenda kumaintenance vakati pane mari anonge ichivapa kupera kwemwedzi wapi wana wako wanike kugara pakanaka here vari kugara naava maitu vacharogara naizvozvo anogara ega but is the environment conducive mwana wasiwa chiona foni environment iri conducive here kuti vana vanonzi vano vari kugara namai kana baba uzi kana ikwanisa kuti naenda kugawu papa iwe utoripo wati more usitoripo I think you need to go revisit that area kucivil court motaura izvozvo motarisa zvakanaka pacustody yevanhu because zvaizakonzei ndinamira zvakaita mai vachizoda kufara mai vane zvakawanda zvokuita zvavari kufunga and because of that we are exposing mwana mumadangers akawanda mwana ngavaende pacustody yamubereki chaichaiye anoda chengete kazi paruendokaza vanorasana nani wana huru form 3 makore mangana 16 still a minor asanofungiwa namai aita zvale no it's okay ande tosangana end of July makwe mubata ande next case